Ladies and gentlemen, welcome back pano pa Sliq Media TV panenchi upai mazim untold stories. Kana ngeri first time yako kuja panapa ndokumbira usakanga nukusiya wa subscribe, kufollow, ku like and ku share depending uti uri kutibata uri papi pa TikTok ere, pa YouTube ere, pa Facebook usakanga nukungondo kungoti support wa mne mchitana ku subscribe yako, komenta neku share kuti vanhu vakawanda vaone nyaya idzi. Right, pama videos anga ndandichita akawanda. Naona vanhu vakawanda vanga vachikomenta nyambo chichi rega ndikudzei ladies and gentlemen, nyaya dzangu idzi nyaya dzakatoitika. The only thing chakazota ndiuye pano ndechekuti these stories were never told, so I am here to tell these stories. Ndikudzei zvaiitika zvimwe zvinhu zvamusingabelieve. Ndoona vamwe vanotaura nyaya idzi ndidzi kunyepa, kuna zvinhu zvakadaro. Yes, hazviko zvinhu zvakadaro kana usati wasangana nazvo. Okay, nyaya nhasi ndeya amai vaimuka vari Chipoko, votoenda pamba pavo votanga kukorobha, kusuka maplates, vobika, vanhu vachitoona. Okay, nyaya yedu yakaitika kuTrojan Mine kunzvimbo yeBindura. So nyaya iyi yakatanga so, painge pane murume aigara kusection 7. Murume uyu for the sake yekuti video iri rinyatsoita bowanika, I will use the name Piri, Mr. Piri. Painge kune murume ainzi vaPiri kuTrojan vaigara kusection 7. Apiri ava mudzimai wavo arwara kudaro akashaya, asi vai munharaunda vaiti iwo Apiri vanga vane mumwe mukadzi wavanga wakufambidzana naye mudzimai wavo achirwara kudaro. So chakazoitika ndechekuti mukadzi ashaya, vakuti rega tinoviga mukadzi kumusha kumasvingo, ndokwavaienda. Andika Apiri vakasiya vaudza girlfriend, ini ndakuenda kunoviga mudzimai, remember mukadzi wavo ashaya, girlfriend chiripo. So vakutofunga zvekutoda se kureplace mukadzi uyu, ini ndakunoviga mudzimai wangu kumasvingo. So unogona kusara zvako ukaita se ukangouya ungoona kuti zvikufamba sei, handiya ungosara uchengetedza pamba, indabuda ndakuenda. Vanhu ndobva varova route, ndobva vaenda kumasvingo. Girlfriend yakasara ichiuya pamba, vanhu vaenda kunoviga munhu kumasvingo. Girlfriend rakaita day 1, day number 2 ndopaakatanga kungonzwa kuti mumba mukuti vange mune movement dzikuitika. Girlfriend ndobva rasara, ndobva rabika, rapedza kudya, ndobva raenda kunorara. Mangwana makuseni akamuka mumba makaklinwa, makatsvairwa mapoto, akasukwa, zvese zvaanga adyira zvakasukwa. Izvi zvakamuvhundutsa kuti uchingave chii, ndiani angave munhu auya muno. Ndobva afonera murume wake anga ari kumasvingo. Wangu zvaitika kunoku handombozvinzwisisa nhasi. Ndatanga kunzwa usiku pamba muchirira mapoto, ndiratidza kuti kitchen muratidza kuti munenge mune munhu. Asi pandazomuka mangwana makuseni, kune vanhu ziva kuTrojan makitchen ekusection 7 mamwe achena ari panze. Kuna vanhu ziva kuTrojan makitchen achena ari panze. So akafunga kuti ati umwe munhu apinda akaita zvinhu izvi, ndobva abuda. Asi chakamutyisa ndechekuti paakazotarisa mumba akaona door rakakiwa, of which iye ndiye anga nemakeys ekukitchen. Vatodza murume, nhasi handikwanisa kurara kumba kwako, zvaitika kana kurunzi munhu auya akatoziva kuti ndirimuka, anogona kutoita se ndivhiringa, rega ndiite se ndisiende nazvo. Kana kuti ndikususpekta kuti rugona kunge vasi madhamu kuti vamaenda kunoviga here, vari kudai so. Murume ndobva atoti alright, rega nditanga ndapedza mesi sekunoku, tozoita se tozonyatsoona kuti chii chikutora nzvimbo. Vanhu ndobva vaviga uko, vakapedza 4 days variko, 5 days pamunogozva nekumasvingo akutaita zviramo zvavo chichi. Of which murume kuti achiudza vanhu kumasvingo kuti kumba kune zvinhu zvikunzi zvasara zvakaita se zvikaitika zvokufungirwa kunzi anenge mudzimai wangu, zvasingaite, because aizobvunzwa kunzi ko iwewe munhu akuudza ndiani, watoisa mumwe mukadzi mumba uyu wako usati waradzika, hazvibudi, aitya kurepiswa. Ndobva angonyarara, ndobva wadzoka kubva kunhamo kumasvingo, aviga mukadzi wake. 2 weeks down the line
murume ndobva atotanga kufambidzana negirlfriend yako yapamba yakuita se yakutogara pepa ukwati kumasvinga vasimboziva kuti ndozvikuita se ndozvikuitika girlfriend iri kugara padheni. Saka yange yakuti manje murume adzoke aenda kubasa kuma 6 am mukadzi akashaya wewe aiuya anga asina munhu waitaura naye otosvika mumba oputa zvinhu otsvaira kana pane maplates akasviba omageza maplates eyai oisa paanogara obva asiya abika. Mukadzi uyu paakaona zvikuitika izvi iwe uye ndiye munhu akafa kauyu akanonovigwawo ndobva afonera murume wacho shamwari inini kumba kwako handichakwanisa kugarako ini rega ndiende padheni pangu. Munongoziva zvemukomboni zvekuti husband munhu anogona kutobva paopposite achizogara newe pamba ipapo totanga kutogarisana zvinhu zvese zvichitofaya havana basa nazvo kuti wazonga uchigara kupi chawazoita kuti uzogara uzororwa panapa. So murume anga asingabelieve zvikanzi aiwa hauchatongoda kugara newe zvikanzi aiwa iwe ini ndiri kukuudza kuti zvakaitika incident yakaitika uri kumasvingo aindonoviga mukadzi wako nekuti ndakamuka mumba makatsvairwa mumba makaklinwa ndo yaitika futi and this time ndatonyatsomuona mudzimai wako kwanonoviga uya ndiye auya akatsvaira akaklina akasiya abika chikafu chitori mumba mako handisiri ndabika chabikwa nemukadzi wako kwanoviga kumasvingo. Munoziva vanhu havabelieve people are very skeptical vanhu havambobelieve nezvazvaiwo kunyepa wati munhu uyu ari kuita sei ari kuuya nguvai kanzi inini times andaona ari kuuya kuma6 makuseni oita basa rake kapedza unozongomushaya kanzi hazvinetse murume uyu Mr. Piri ndobva wakumbira kubasa ndokumbirawo mazuva off zvandongogadzirisa kumba muri kungoziva pepa ndakafirwa nemudzimai so ndobva apiwa off yake. Saka Mr. Piri vakazoti vari kumba kuma 6 am vakanzwa dhoo kuvhurwa vakarara ndokubva wamuka time wakati rege ndinotarisa kuti angava munhu avhura dhoo asinombobvira anoka ndiani ndopa vakaona yuwi mudzimai wavo chaiye wavakanoviga kumasvingo ari yapinda mumba. Hembe dzavakamuviga nadzo hembe dzaakauya akapfeka haana kutaura nawo. Uyu murume uyu manje akutotya manje akushoti ndopa akamuti iwe ausiri wati kanonoviga here ndiwe wakafa here wewe. Mukadzi anopindura ndobva atora mutsvairo wake ndobva atsvaira mumba ndobva apedza kutsvaira ndobva aenda kumaplace ake ndobva atanga kusuka. Baba vachiona izvi ndobva vati kana handingambogare muno mumba zvichida izvo ndokutashi ndobva wabuda vakananga kumaoffices epamaini kuHR. Vasvika kuHR kwekuya imi vanhu zvandaona hazvisiri izvo muona mukadzi wangu wati katonoviga kumasvingo inini ndakatoita body viewing ndakamuona arimo mukofini but ndamuona nhasi auya pamba pangu ndachingonzwa kunzi mukadzi wenyu ari kuuya pamba penyu ari kuuya achiita basa achitsvaira achienda. Vanhu vekumaofisi vakati saka uri kuti kudii zvikanzi aiwa nditsvagirei imwe imba yekuti ndiende ndinogara zvepamba apa handichakwanisa kugara hapachagarike hapasi kugarika. Murume ndobva atama pamba pake achifanira kutsvagirwa imwe imba yekuti atese aende anogara. Vanhu vekumaini vakabva vati rega timutsvagire imwe imba yekuti agare ndobva vangomuchinja paaigara ndobva vamupa imwe imba kuri kusection 7 koko kwaaigara ikoko ndobva vamupa paimwe imba. Girlfriend ko iwe chiuya ndapiwa imwe imba zvakanzi girlfriend wangu inini zvemadhirama ako handichatozvikwanisi iwo ita zvaunoita inini ndiite zvandinoita unondiurayisa umukadzi wako akazopedzisira andiuraya ndokuramba nakwakaita vanhu ava. Then murume uyu apiwa new house ndobva achondonoshifta ndobva apinda muimba yeye akangopedza 1 week akugara muimba nyowani ndobva ati rimwe zuva atobva kubasa agara mumba ndobva aona mukadzi wake uya ndobva apinda zvatanga futi ndobva apinda futi mumba
remember munhu yava haasi kutaura, ari kungomutarisa osvika oita metsi dzake. Vapinda mumba vatoenda kubedroom, vanowaridza kumbedhi, anhu vatanga kutsvaira futi mumba. Murume achiona zvakati inini is too late. Ita ndifonera vanhu kumasvingo ndovaudza kuti kunoku kwakatoshata kunoku. Ndamboedza kunyarara but mwana wenyu ari kumuka. Suppose uyu mupfungwa dzaakanga kutotiwo inini pamwe girlfriend ndinoda kukonzeresa but si une girlfriend tarambana munhu achirongomuka. Vafonera vanhu kumasvingo. Vanhu kumasvingo so atezvara ndonyaya iri kuno. Mukadzi wangu ndiri kumuona. Vamwe vari kutokwanisa kutomuonawo. Mudzimai wangu ari kumuka. Ari kuuya pamba, akauya pamba, ari kubika, ari kuwacha, ari kusuka maplates, ari kutsvaira mumba, zvese ari kuita. Haasi kundorova, haasi kutaura neni, ari kungoya ongopefuma maduties ake, aingopefuma semukadzi wangu. Ini zvandikurira. Vanhu vemasvingo ndipo vakazomuti wangu iwe chitouya kuno kuti tese titongofambira zvechivanhu. Murume uyu ndokukwira bhazi ndokuenda, asi still ari kumasvingo aienda kumusha kwemukadzi. Vanhu vamwe ndo vaitomuona vaigara mudhuze, mukadzi otouya. Kusvika vanhu vekumasvingo vakazouya, murume akazoripiswa kunzi waita girlfriend iwewe, mukadzi wako ari paurwere, varipiswa vauyo nevanhu vakazoita chivanhu pamapepai, vagadziriswa ndokupera kwazvakaita. Zvakaoma. Zvinhu zvinotyisa. Imagine munhu waunenge watosiya muguva uchiti uyu munhu afa. What do you think of this story now, guys? Zvikaitwa kwauri unoihandla sei yakadai? Anyway, this is Zim Untold Stories here on Sliq Media TV. Saka ngano kuipa thumbs up kana ndokunoita kuti video rinori pushwe to as many people as many. Ndozvinoita kuti ripushwe kuvanhu vakawanda vakwanise kuonawo video rinori. Until next time, my name is Sliq Melikwan here on Zim Untold Stories Sliq Media TV, and I am signing out. Kozaza.